Kazuwai, Moroi, Linjani, muri Kaboto, muri Zimbabwe, muri Rudadiso, Dasi, rari mwezuva, day number 4. Tiri mukati meguta guru reHarare. Mukatarisa nguva ndo dziri kuruboshwe. Nguva inozobuda vhidhiyo rineri tinogona kunge tichinonoka, asi nguva ndo dzamuri kuona dziri kuruboshwe. Nedheti zvese, nhasi day number 4 muguta guru reHarare. Tikupeka update yekuti zviri kufamba sei, vanhu vauya kumabasa here kana kuti havana. Chandingade kukuzivisai ndechekuti yange siri nyore kutopinda muno muguta guru reHarare, kwanga kuine traffic congestion. Saka mangwanani ano regai nditi in short, it's still business as usual. Tichazoona kana kufamba kwenguva, kana taona zvakakodzera munoona tichikupai ma-updates, but pari zvino it's business as usual muguta guru reHarare. Apa tinenge tichitarisa stairway yakashedzerwa navageza kuti ichange iripo. Toda kuongorora kuti vanhu vaenda kumabasa here kana kuti havana. Naizvozvo ndo update yatiri kukupai muno mandiri mukati meguta guru reHarare. Ndofunga muri kuona ndakupinda muna First Street, ndakananga Copacabana, ndo mamiriro akaita mugwagwa. Vanhu varimo, vanhu vari kuenda kumabasa, vari kumhanyira 8 o'clock kuti vange vachitanga mabasa avo. Vamwewo makiyakiya varimo vakazara. Ko percentage hombeka yevanhu amakiyakiya kuti zvingofamba. Ndofunga muri kuona motokari dzirimo muguta guru reHarare, vanhu vauya kumabasa. It's business as usual. It's a business as usual. Hatipo pakuti mhanyai nanhingi kana kuti musamhanye nanhingi. Aiwa, isusu basa redu sevatori venhau kukupakurirai zvinenge zvichiitika on the ground, ndo zvatinenge tingokuzivisai. Tida kuzivisai kuti nhingi zvati zvakati ndo zviri kuitika here, ko nhingiwo zvati zvakati ndo zviri kuitika here. Asi pari zvino mhuri yeZimbabwe ndoda kukuzivisai kuti aya ndiwo mamiriro akaita zuva ranhasi. Kutendai pamarobhotsi akati wandei muripo muchidirecta katrafiki kuti inge ichifamba zvakanaka. Aiwa, ibasa rinotendwa iroro. Tapa Net1 building semaonero amuri kuita. Net1 building, regai tibva tanopinda mugwagwa weBulawayo, ndo unogara uine traffic yakakura newechitungwiza. Asi angu favorite yangu yeBulawayo road ndo yanogara ndichikupai. Yese kuona kwamuri kuti motokari dzizere mutown. 732 traffic yakazara muguta guru reHarare. Ndo mamiriro zvakaita iwaya. Makombi ari kumhanya, ari kunotora vanhu achidzikisa. Pakaoma. Marobhoti kuti uti riri kushanda hazvinzwisisike, kuti uti harisi hazvinzwisisike. Asi ndo zvarinenge richitaura kuti pindai. Uyo ari kutokomblena kuti ko muri kuita sei kweimimi. Asi richitiudza kuti endai. Vakuru veBenzi ava vari kungobatawo shaya kuseni kudai vachititadzisa kufamba. Kana kuti unzwise kuti chii chiri kuvanetsa, chavanetsa kuseni kudai hauzvinzwisise, kungovhara rodhi. Panopedzisira paitika traffic congestion nemunhu ari kudhiraivha hake akabata dama, nemunhu ari kudhiraivha hake ari panhare achitadza kuziva zvaanangira mumugwagwa. Regai ndikupei road Samora Machel takananga White House tione kuti traffic iri sei. Asi sofa ndo zvirimo, sofa vanhu vauya kumabasa, vanhu vari kuenda kumabasa. Nhasi ndati regai ndikasire ndikupei kuri kuseni munge muchiziva kuti zvakamira sei.
Of course marodzi anobuda out of Harare anenge akachena, marodzi anobuda out of Harare anenge akachena, asi kupinda muHarare ndokune nyaya. Ndatombopinda mucongestion imwe yakaomarara, asi hazvo aiwa pari zvino ndakutobuda. Asi ndoda kukuzivisai kuti vanhu mavhu nemarara vanhu vauya, zvichireva kuti mazuva ekutanga kavakamboteerera Stayaway, pari zvino varegedza kuteerera. Handisi kuziva kuti zvakamira sei. Munozaka munhu unoita chijairira pekutanga unenge uchiti ndikaendavo ndikapindamo mutauni umu ndinosangana nezvandosangana nazvo. Inonzi 1-2 testing yataikuudza iya kuti ndozvinenge zvichiitwa nevanhu. Vakaona kuti Wi-Fi connected, hakuna dambudziko, vanobva vatanga kuita sei kupinda mutauni nehuwandu. Chandingade kukuzivisai ndechekuti muZimbabwe vanhu informal trader ndo yakazara, zvinoita kuti kana munhu akanzi usaende kubasa anogaya kuti ko mhuri yangu ichadyei, mangwana ndichafukei. Asi dzimwe nguva nhamo yacho inogona kuramba ichienda mberi uchifunga kuti uri kupedza nhamo yacho. Isusu tiripo pakukuzivisai kuti zviri kufamba sei. Nyika inotongwa nevene vayo ndimi maZimbabweans munopa decision zvamunoda. Naizvozvo hatipindire kuti mati kudini, mati izvo here kana kuti izvo, asi chatiripo kupakurirai nhau semamiriro adzakaita. Red Robot kombi boom, ndo zviriko izvozvo muHarare. Muri kuzviona, hakuna chinonzi Red Robot muHarare. Ndini ndakatomira ndega ipapa pauri kupedzisira wakutoridzirwa uta nevanhu kuti kona iwe wakamira pamugwagwa uri kumbotivharira uchiita nezvei, kwako kuziva marobhotsi here. Manje ndikabuda sawo ndichipinda Red Robot ipapa vana mukoma vanobva vanditeera kuti iwe taona vhidhiyo rako uchipinda Red Robot, umbowo hunenge huri ti akomana. Kufaraka kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe, Drumas Media inouya everyday ichikupai update yekuti zvakamira sei, zviri kufamba sei muguta reHarare. It's business as usual, day number 4. Ticharamba chikupai mazuva ese chikuzivisai kuti zvakamira sei. Head kuti Bulawayo aiwa zvinhu zvakaringana, uyezve nhasika ndo pavanenge vachinyatsorova trade fair yavo, kutarisirwa kuti vanhu vachaenda neuwandu hwavo. Ndo mamiriro azvakaita muguta guru reHarare. Asi sekunguva dzese togara chikuudzai kuti traffic inochinja yakafanana neweather. Pakangowana kana mota dzabonderana chete dzikangodisturba traffic mbichana, unotoona mota dzazara ipapo dzaungana. Pakawana robhoti rangofa munguva isiriyo, motokari dzatolokana, zvichiita kuti traffic flow kumberi uko inenge yatoshanduka, kumashure inenge yashanduka. Ndo mamiriro azvakaita pari zvino 7:37. Ndoziva kuti uchawana henyu vhidhiyo inoyi kwakumatime but as of 7:37 this time ndo mamiriro akaita traffic. Bulawayo Road takusvika paNational Sports Stadium, ndofunga muri kudziona motokari dziri kuenda kumabasa, dzimwe dziri kubuda mutauni, dzimwe dziri kupinda, asi traffic hombe yacho iri kupinda muguta guru reHarare. Musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media kuti tiwane simba rekukutorai tichikuisai pa-another level. Drumas Media ndeyenyu, Drumas Media ndeyemhuri, Drumas Media ndeyemunhu wese. Day number 4. Musakanganwe kuti tine nyaya dzakawanda dzatakaburitsa paDrumas Media. Manga muchiziva here kuti kune munhu akagara 46 years mumvura, kune munhu akagara 40 years mumvura. Manga muchiziva here kuti kune munhu akagara 11 years mumvura. Kana muchida kudziona nhau idzodzo, Road 741 nguva day number 4 restay away.
day number 4 restay away tiri muna Bulawayo Road yedu takusvika paMr Maplank. Saka ndingada kukuzivisai kuti mangwanani ano ndo mamiriro akaita zvinhu muguta reHarare. Kana zvichinge zvazochinja tichiudzwawo zvakare kuti zvachinja tinongopinda kamuguta tokuratidzai mamiriro azvakaita. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Andrew Neshamba ndiro zita ra Oh,